Madokachere mabuja tauya nadzo dzanyasi zuwa rochigumi nomwe mumwedzi uno wachikumi. Manduwe paburika kutoti wiki nerechivhayo habenhuka pokare norimwe basa rohurumende romari inoita mamiliyoni 412 $412 million pachirungu. Manduwe agoseenzesa kambani yaakanyoresa mwedzi mupfumbamwe masure achizopuwa hache basa racho papera mwedzi mupfumbamwe. Wakomana kambani inonzi TTM Global Medical Exports yakanhadziwa imo munyika yoSouth Africa. Wakomana dhiri racho rakaita kununa. Manduwe ari kunzi iye achagopuwa kana aribe otopuwa kare mamiliyoni 52 $52.5 million pachirungu. Paribe chaita manduwe kwai advance manduwe yekunonzi nekuti tanyorerana pasi kuti uchaita basa iri rokutenga michini yokurapa vanhuwo chirwere chegomarara. Saka nokuti tanyorerana pasi iwewe taakutokupa mari iyoyi uribe chawaita. Kwai pagore ugopuwa hache mazana ribodzi nopfumbamwe $109 million pachirungu. Apa mapepa aburika aya akatonyoriwa kare mwedzi wakubvumbi chaiye April pachirungu. Unobva waona kuti idi kuja kwavakuru isu vaduku iyi yatikurirai. Apawo ndavanenge mangwana abatiwa manduwe kunge munhu aribe kusimira ari kubvunziwa kuti ko iwewe wagonyora padande mutande kuti hurumende yagoburitsa mari inoita mamiliyoni 2.4 million pachirungu mugore ra2023 ukati hurumende iri kutenga mishini yokurapa vanhu chirwere chegomarara. Umwe uchaisiwa kupariro nyatwa, imwe uchaisiwa kumupiro. Zvagotekaira sei? Manduwe areka kana kuzvipindura atadza kana kuzviburitsa kana kudii. Ari kundoti imimi vanhu maratidzo mapepa inonzi basa riri kuda kufungiwa kuti riitiwe proposal pachirungu. Kubatiwa zvokunoita pakaita kunyangariwa manduwe. Kana muri vekuhwadziwa neiyoyi chimbwai imwe iri kuhwadzai ipapa Billy Rottenberg kwayagonza ari kupuwa churucho mahekite manduwe 1000 hectares kuGoromonzi papurazi iri kutosenza kare. Kwai kambani yache iri kuda kunzi ndiyo ipuwe kunzi kwai yakatorehwa ivhu. Apa iyo panguva yakatohwa ivhuro wanga waribeka nakambani yakadano. Idi ukama mukaka wakakora kare aiwa wanokukona wabedu. Rekai zvedu tirambe takaringa kuona kuti inoperera kupi. Mutongi Donald Ndirowei kwai agoti Walter Muzembe ari kugara mujere kusvikira zuva rokutanda. Kwai kusvika zuva rokutanda mwedzi uri kuteera arimo mujere manduwe. Ozoburika kana nyaya yapera kana achiburika. Asi kwai ndo pachatanda nyaya yache anyimiwa bhero akanzi aiwa iwewe wakambotiza saka taakupfidigira urimo imomo. Rekai tirambe zvedu tichiona kuti ichapera sei. Umwepo kare kumatareko abatiwa nomusva akambenga ari munhu aiteera zvikwereti zvokanzuru yeguta reHarare apuwa makore 3 okunzi kwai agoba mari yomazigi inoita miliyoni zviuru 300 $1.3 million Zimbabwe dollars pachirungu. Pakaita kunyangariwa manduwe. Unoona utoti ndokupfira mafufuso gonzo kawo. Ipapa wakuru wamwe wari kujaya mamiliyoni manduwe omari chaiyo svini inotenga iyo uri kuita kufira iyo mazigi iwaya. Wanhu dai waiziwa idi. Wamwe watsano watopfidigirwa ipapa mwedzi mupfumbamwe yogara mujere nonyaya yokuba mari yomadhora 300
pamuchini unobudisa mari pamadziro, ATM pachirungu. Caleb Murahwa anoita kuzvidemba mhando yekuti chandakaita chii, nokuti akabva abatiwa pakamera aribe kuzviziva kuti pano kamera mhando iri kuita kuzuma nokuvheneka. Iye kwakunokora achemari pai muchini wongozi kushanda zvisvino kuno haiwa inonzi taitongora mhando iribe kana chimwe chokuzoita nayo. Dare guru munyika ratiro zvagoreketiwa nodare ropasi zvokuti washandi wozimura wagopuwe mari yakapetiwa katatu 300% increment pachirungu. Kwai zviripo baizvozvo, tiri kuzvibvumira baizvozvo. Regai tione kuti zvichapera kupi. Mai Munangarwa kuenda kwawo kune inonzi Flare Summit kuLondon, kwai kwaita kuti anonzi Don Butler ati aiwa bandiri kudaba kumira pasaiti naye, ndikuzvidaba ndichatodaba kuenda kumusangano wacho. Kuno waribe basa nazvo, wanondoenda mhanduwe, kwai munotorwadziwa ndimi iwo wachienda basi. Regai tione kuti kuchabudikei ikweyo. Kuno murume ano makore 20 akapona, haavhiringiwa anoshumba mhanduwe kuVictoria Falls kumapopo makuku, anonzi Metrod Chuma, tikumushwira kupora kusvinu nokuchimbidza chaiko. WRBZ wagoti waakumira kutengesa makobiri ogoridhe, magold coins. Takakunyepai mhanduwe kuti apa panochemiwa apa, regai muone zvakiitika manje ipapa. Regai tirambe takaringa kuti wanenge wachiperera kupi, waribe kuzopa zvikonzero kuti sei watanda kumira ipapa. Tinenge tichikunyepa hedu kana paino zvimwe zvaburika. Nhandare yorufaro kureketa kuno kwairi kuramba ichita kuita hino mhanduwe kuti iri kumbotekaidziwa sei. Zvinhu zvacho zvitoita kunge vanhu vari kuuya kugujunura mhanduwe kuti zvireke kusenza. Regai tione apa Meya Doingi wakutoti komana ndakutosha kutoti nhandare iyi icharambidziwa kusenzesiwa. Koka wakuru wanenge wakati tipei tiite basa tiwane mari mukaramba. Ndosaka wachizoita kuti zvirai munozondobenuka basi wati wakuru oitai basa pokare. Ko zvese kanjawo mhanduwe, mariyo njawo maitiro anoita acho. Regai tione zvedu kuti muti uyo wachasiyira nyika unenge uchisvika kupi, asi pakaita kunyangariwapo. Wozifa wari kutiwo wanhu warida kuenda koona mitambo yoAFCON. Kwai nhadzirirai bhadhara mari inoita zviuru zviri nomazana mashanu, 2,500 US$ pachirungu kuenda kuMorocco. Regai tigoona kuti zvichakoneka chere, zvichaitika chere kana kuti zvinenge zvichikaira sei. Ipapo toringadzi rikiitika pasi rese. Thabo Best achambogara pokare mujeri akapfikiwa kusvikira zuva rochi-10 mumwedzi waGunyana mugore rino. Regai tigoringa kuona kuti nyaya yacho ichatekaidziwa sei, asi kuringa kwedu akatsika panorema mukomana. Regai tirambe tichiona. Kuno vanhu 10 wabato reEFF wapfa mutsaona yomugwagwa wachibva kuFryhead iko kumusangano wongori kuitiwa ikweyo naJulius Malema. Toti mweya yawo ngaizorore murugare. Kunzvimbo yomabopane muSouth Africa kwai kuno mabhazi andotsva mhanduwe kutsva, paribe ari kuziva kuti chichaitika kunzvimbo yomabopane. Kaitikirambe takaringa peno wane zvimwe zvawachareketa. Apa izvezvi kwai mangwana mutumbi waEdgar Lungu uri kubhururutsiwa kuendesiwa kuZambia. Regai tione kuti zvinenge zvichikaidziwa sei, tinenge tichikunyepai. Ipapa nyaya yaRungu iyi kwai wamunangarwa wakapindira pokare mukuti hurumende yeZambia naiyo mhuri yekwaEdgar Lungu waite kuita kureketana zviri pachena. Paribe anga achizvifungira izvi. Regai tione kuti zvinotekaira sei. Apa kuGhana kwai kwaburika masoko okutoti kuno wakaferefeta wakaona kuti nyika yeGhana yakabirwa mari inoita mabhiriyoni okuAmerica
gumi noribodzi 11 billion US dollars pachirungu nonyaya yegoridhe iri kuburitsiwa kaverevere zviri kundoitiwa kuno zviya. South Africa, Zimbabwe, Congo, Ghana, paribe ari kusara mhandiwe koso kuno goridhe riri kundoitiwa zvibodzizvo ende rese riri kunoenda rakananga iko kuUAE. Pano nyaya apo rekai tirambe takaringa. Kukinya vanhu vaita kuita kumisidzana mhandiwe vachiita kuratidzira vamwe vari kuratidzira kuti hurumende yakaita zvakanyangaritsa kuuraya Ojwang. Apawo vamwe vari kuti imi muri kuita mutsepwede, muri kuvhiringa nyika. Mhandiwe pakaita kudaro pakaita kunyangariwa chaiko. Rekai tirambe zvedu tichiringa. Mutungamiri woUganda Yoweri Kaguta Museveni kwai kaguta mhandiwe kakutosaina zvako pakaita kosaina mutemo wokutoti chero munhu asiri musoja akona kuendesiwa kudare romasoja. Imi kana maiti zvinopera aiwa rekaiya warekete zvavo kutoti aiwa mukaona kuipa kwaita kunyanyitsa ndamhera ndiri kusvika rekai tione kuti zvinoperera kupimo. Uku mutungamiri wenyikayo Israeri Netanyahu gototi vanhu veIran vanogara muIran ngavaite zvokumukira hurumende yavo nokuti iri kuita kuvhiringa yakaita kunyangariwa. Rekai tirambe takanyarara zvedu mhandiwe. Ipapa unobva watoita kuona kutoti idi kunonzi kunyangara kwavanoita hako kuverenga hwiko kuziva kuti kwakaita sei. Asi kwanyasi mabuja rekai tigumire pano ndini wenyu mhandiwe onhau.